Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoinhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita. Team yangu ndeipi? Mukuita sei? Eheka, tadzoka zvakare, zviri kupisa naSkimbo. Aiwaka, zviri kupisa, tokupai team yangu. Pasati tapinda pane zviri kupisa zvanasika, mongobaya button subscribe so that musare pane zvese zviri zvichiitika zviri kupisa paZokuti TV, handiti? Asi kana wanga wakasubscribe kudhara zvako, aiwa ngoma ndiyo ndiyo, tikosifambirai nyaya dzacho, handiti? Tiri mumastreets, mastreets ari kupisa, boys dzangu. Pane randasiyirira o ndimuridzwa nanhu naJapesa rikaitorisa ndofamba seko zvekana wakachena, ndofamba seko ndakupinda ye ndimuridzi kamboko aka akachanakidze kakasopera 19 gocha ii ndakamanikidzwa naJapresa. Waenderei ikoko? Pana akakubata tambo kutoenda kumirita tachi naiwe iwe ndimuridzo. Chero ukataura chirungu chakanaka sei kudarika Japresa, asi ane recording company ndiJapresa. Mirita yasekuru vako ndeyamukudzeni. Chero ukataura chirungu chakanaka sei, hauna recording company. Hatipabate ipapo. Endi endu hauna recording company. Chero ukataura chirungu chinengei, hauna link yemacollaboration. Kati mutarisei mukomana wekureba Emi Alade, boom, Davido, boom, vamwe ndevapi muze. Dzikamai ndimuridzo. It's too early. Don't burn bridges, it's too early, because ukadhisa Japresa, wadhisa everyone who loves him, including record labels, including artists in Zimbabwe. Be careful. Don't burn bridges, young boy. Andy. Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoinhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita.